Azomdero. Mush, comrade Debiago. Winda Uroasa. Wedayo Jacoba. Jacoba mwana mai. Wazati chicheka itika. Ndakambira kuzefa. Ndandanzo ndiye kuti izo kana palobosa achirobana kuonekwa. Ndandanzo nechingwa every day, chingwa. Ndita hamanyisa ndoita sei badala ndiyati zari ndiripi badala kuzefa. Badala nona kuchaka mushonga. Mundava ndisikuona papo mushonga unouraya chingwa ipapo. Mdara tsatende dukuri. Mabadra squirity mdara. Nditse squirity noni. Aiwa, andi last time pane nyaya dzaine dzesquirity chimzinzi mama sikubhadhara squirity. Makabhadhara ere squirity. Rega ndikutaura manje panyaya dzesquirity. Pakasoni. Chimbo yakane panapa because mdara ada unyebo. Mai pakasoni ndiye munhu asingambovhaka pakasoni andomona anotomuona pakasoni. Pakangotanga zvesquirity ka. Iye pakasoni ndiye cause trouble pakasoni. Aiwa, data make sure tizive kuti pakasoni zamira sei. Fine, my boss friend. Ndachibvunza mudhara kuti akakafa zvipande here. Akakafa zvipande here. My we. No. Kuona manje zvakuita manje. Uyu munhu ari kutotiza. Kutizei. Unozoti achabotsika papa. Oh, Nenyaya yezvipande. ichokwadi here comrade. Notaura. Kana une nharo ndonoadaidza hambo handina kana ganda kumeso this time. Ndakatsamwa zvisingaiti. Pindura. Asi kumbodownloada. Anyaya dzezvikwereti. Unokwereterei? Comrade. Aiwa, usabate shaya. Comrade. Teurai tinzwe kuti zvikufamba sei. Because vanada kuziya maona kuti zvakazopera sei. Ndanzwa nekubvunzwa. Kuti ko zvakazoita sei ndosaka ndangoti kana pane zvida kuitika ka. Zviva zvangoitika maiziya. Nyaya dzacho dzangotaura dzichipera because pana vanhu vari kundibvunza kuti hanzi hambori nemari yamhomza chichi zvikufamba sei. Anomaona. Hatisi kungobvunza asi kungobvunza ngonakirwa nokubvunza. Patone mareasons Ona Clinton. Zvaurikubvunza zvisikaizvi ini hangu nesaizi yangu yandiri nezviro zvaurikubvunza nezviri kuitika nezvakaitika hazvimboenderani nesaizi yangu ndinenge ndichisvika pastage ndinenge ndichidaro. Ndandine mufaro wakanyanyisa siri but pawazodaidzawo ipapo ndiri pakati neprogram zvava zvatouraya basa rangu rese ndava ndandita usati aiwa shamari Kuti tikubvunzei zvakanaka. bombera undibvunza Da kuti tikubvunzei izvoni zvakanaka hazina hondo chiwekisutu izvi. Ndati nini saka paunenge uchikwereta zvinenge zvisina hondo kana vanhu vakuda mari dzavo zvaane hondo kana vakubvunzwa zvaane hondo handizi zvinhu zvese zvinoti kwako handizi. There is much happier in receiving than in giving handizi. Ndozvorikadzotaura hakuna kutsamwa. Comrade, munoziva kuti chi comrade. Inzwai munzwe kazvenichiitika. Mukaona kuti chi pana vanhu vanonga vachindibvunza vanhu kuti ko zvakazoita sei. Handisi kungobvunza angwana kudzita handisi kubvunza ngonakirwa. Kuti handikonakirwa ndingobvunza mudhara nyaya dzezvikwereti zvake ichi. Aiwa isiro nyaya yacho. Ndinotoro vanhu vanonga vachindibvunza kuti ndizokwanisa kwapindura kuti zvakazodai nesina information yakakwana maona. Ndosaka ndati chi chibva mangotiudza kuti zvakazopera sei. Apedzere zvikwereti. Simple. In short. Pakasoni. Aiwa. Pakasonyarara. Mira comrade wambotaura. Comrade Pakasoni. Nyarara nanga. Ndati nyarara pakasoni wautotipedzera nguva. Yewo kudzara ngosto wako daika. Ukataura zita rangu wototi wabhadhara chikwezvi. Yes, ndakabhadhara kuti yes, kuti no handakubhadhara. Simple. Kwete kuti Pakasoni. Kweuribvunza uri chiyo munyaya dzezvikwereti. Ndasakwetere wewe padaikwereta pasho. Ndakwetere wewe. Ndaikureverera uchikwereta. Saka wewe sautaura chi. Sautaura pachi. Saka wauti sei uchidaro yo aindifurira kukwereta ndani. Oh, unofuririka. Zapana apa iwe utotikanganisa basa reni. Right, nzonzika. Taurai tinzo. Ona zvazvinoita. Inini chaunofanira kuziva papo ndechoti handikwerete munhu. But ndotaura nemunhu kuti ndibatsire nezvakati but handife ndakabatsirwa every day. Iyo nhasi ukanipa mari yesipo handife ndakafuti next week ndichindipa mari yesipo
ukandipa hufu nhasi handifanira futi mangwana ndipo umwe hufu kanudii chakandirwadza ndechekuti munhu akataura chokwadi achitaura chokwadi chekuti anobatsira every day kana kuti amangwana bhabharasi rikatongata sei faina ndina nano madoro vachitadza kuziva kuti mangwana vachazota sei anaona macho ini handikwerete chinhu kumunhu every day ndorarama upenyu handinoda ndikashayiwa ndinoenda kuno vanokunobatsira vasingapopote vasingabvunze kuti zvakamira sei andora but munhu haataura kuti iye ndikupa hupfu everyday unopa munhu hupfu everyday saini kuona kuti nenguva yandakagara muno muharare ndane makore mangani more than 15-16 years ndichigara muno muharare but handipiwe hupfu everyday nemunhu one inini ndinodyiwa zvinhu nemunhu one iyeye ndiye ndomupa zvinhu kandiziva kuti handisiziva kuti zvii zvakatika kuti azotishobva kudaro but inyaya yekuti ushamwari hwedu naiyeka wakabva waita dhipi zvokusvika pakuti handitasi but abanye hariona since musi wechikwereti wakatanga kudaro nanhasi negumba rangu handisati ndatsika ipapo hatichatowirirani akabva tokuda zvinhu zvese nanhasi handisati tombomuona futi hamutomboda munhu kana kutomuona handitomboda asi mari yake muchiri nayo handini imwe ndakamupa mari yacho yaisi akataura yesu haisiyo mari yacho yandakwere ende hakweretike hape munhu chinhu ndakatoshamisa achitara pavhidhiyo kuti no but maibvumira nazvo ngwani pavhidhiyo handibvumirani nezvakadaro ba but inyaya yangu inhangu upenyu hwangu hwese handisarambosungwa handiziva inonzi koti ini handii chinonzi nharo ndi munhu wamwari ini handii munhu anonditisa nharo correct comrade mataurira maita pamataura nyaya yekuti hanzi makamuzorora mari mati makamupa imwe saka which means kuti makasara neimwe yake ndakasara neimwe yake saka muchamuperi imwe yake yasara ndikatongoiwana ndomupa kutongomba mari yake hamusati maiwana nanhasi izvo ndikataura ndakapedza kubata dola rini dola chandakapedza kubata dola rini musadaro comrade ndikati hamusati mabata dola here kubva paipai kubva paipai saka mukurarama sei manangu chaiva hausitomuna kuchikore izvo mukurarama sei ndichirama chiridziko ndikati kukwanisa kutoona yekombe ndiende kumushaka ndienda kumusha ndopandirikwanisa kuti ndikaenda kumusha ndotoona 2 magaloni echibage ndoenda kugaisa ndorarama ndichiedza kuti bhozi nyaya yekuti handisikuenda kubasa ndozvikuitika ini ndosenza pano patpc ndopatosenza bombina manishamauyu mane muncomrade munhu waudedzaamude pamwamunedzere kumwe adandakoti angondizisa zvaakuita zvindizvo zvamudetseremati munzota auda kuti mati munzota auda kuti katuni mamitaura wakazingwa wakura nguva ikweyo comrade nyaya iripo ndeyekuti imimi handizi mabvumo emimi kuti makamupa imwe mari kwasara imwe mari and hamuiwana handizi that's no problem saka munoita mimi kana muchiti mimi gumbo renyu hamuchafa makarona richisvika chii mari yacho muchaposta muchaite kuflya ngekaedinzwisise anomboda muchamba makarona ndati hamusati makamborona richisvikapo since ndoandigodipa ndati apakasoni unokwata nhari nerikasha rememba kuti tagara hatidati sisi nini ndakazikira orati kwamai vaita nganzima vakakwereta mari ninge madomasi makazovapa iyo petication aiwa inda kutsamwiso kusvika palevhel rekuti murwadzi tiri pachokwadi afuna kutsamisana ndinamai akateerera madomasi nini komaikupa ndinoda mari yavo vanotengesa madomasi maikupa handimakakorita mari muda kutenga madomasi inini amaikupa nopamunhu kana sendi kana 10 bondi chai kana saka vanhu vese saka oraiti oza komeakona kutenderera maitanzi mukadzi uya hakukweretese akakukweretesai saka mune mushonga ndati maikupa vakambokweretesa munhu chii maikupa hakukweretese akakukweretesai saka mune mushonga naishama unogara kwamatsangura uko amaikupa anogara uko iwo zvese zvautaura izvizvi uri chipa ndinoshandisa wifi ndobata saiwo ndosenza iwo mani ndosenza iwewe saka una agenesi neni handina agenesi afana makaona nyika yainaka kudhara chaima hazvamboitika izvizvi odondorama kuseni masikati nemanhiri badza fodya tombobhei masudi ukainhuwa unelaki handikupe fodya yangu handipe munhu akafanira haisi bhuti shamari maplastic vhari maplastic bvisa bhuti chako newachebva watobva futi ndivenga iwe
aiwa saka indesenza basa kwete vanhu kawadi ndatoona nani mazo ndakwana mazapira ndatoona nani aiwa but apa muri right apa ndozi kam comrade itawo dzosere mari yasara ingoni uri kutraya ingawani zvinenewe uri kutraya kumba kwenyere itawo dzosere kani yatopa asi kutumwa navanhu ivavo kana ndichienda dzosera mari yacho iyoyo ndikaidzosera mari yacho ndichazodhimandawo zvangu zvandichadhimanda pamusoro pemari iyoyo ndoziva kuti ane yakaona ndiani ivo neni gara vadhimanda saka chivadedza tiite kuti tizive kuti pamwe tiri kumhanya umhanya akabhoziwa hauna chaunoziva kama newe vanhu vacho hauna kama navo uri ngotama front uri ngotama midnight uri chata here iwo refree sawo wakadzirani but comrades haita madzorere mari muite zvekuwirirana namomza ingwani manyazotamba mushe bo taitamba zvakanaka taitamba zvakanaka pese everyday ndagara ndichikuonai muri padheni pavo muchinakirwa muchisekerera andiziva kuti chimweya uriziva kwanga wapinda iwo ndowakakukanganisira kungondifuta kungotangozi une chikwere changu pamhepo zvinorwadza sei pamhepo kumamusini here chikwere chacho hati mamunacho chikwere chacho kosa manje chinotaurwa pamhepo here dai muri muzimbabwe muri muzvirinani zvino nepasi kwenyika nekuchando kwese riza kuchando kunodhura kuti shuwa apa nerespect andinoitwa nevanhu vari kuchando nezvandiri shuwa nonziva kuti nechikwereti $20 nafatima namaigizi auzandimudzika ndiwo 3-4 weeks singarari atiri nawo izvozviuya aritatenezimani munhu ari retero wadezeko ukatora bhebhe rangu nefesi nemutonesana toti maigizi sorry baba giving bomba ipana but don't beyond baba giving ndo manje wada kuti tinetsana ndo baba givera ndo zvarutaura motora bebera first name yo sayo waendere gari chikwirita muzima yako wangori kupi ndaiti munowirirana aka chiwirirana nemukadzi womunhu nini aiwa ndaizoti pamwe ndaizoti muchaburana misema makanditeka kani makanditeya makandiplana mukati gatichimuti pa$8 pa$8 ngaichita 20 ndozondavakadzi vanhu handitimaona manje tokupurana it's okay pa$8 yacho mukati ngatichi ngaichita 20 ini 20 yacho ndiri kukupai tochidzidzika pane yandakambokupai zvezvida adzimai yako vacho varipo adzimai yako vacho varipo pane yamakandipai neyasara yacho no thanks ende pandopedza kuvapa mari yavo yacho ndichiziva kuti right ndavapa mari yavo tochitaka what is way forward way forward is hautaure way forward kunge ndiwe muridzi wechikwereti shamari muridzi wechikwereti ndiadzimai vako way forward ndeuti ibva pampedu ani wambofa kandoona netsoka yangu ini haumbofa kaiona tsoka yako pamba pako iwe unogara kumba kwenyu uko adzimai yako anogara kumba kwako uko kaka iwe chiri kutadzisa kusvika ipapa inyaya yechikwereti hausatomboda kuti nyebera inyaya yechikwereti dai usina chikwereti taikona uchipfumbidza rodhi ndichipfumbidza rodhi pamukadzi wemunhu inini manje iwe notonyengera namukadzi wani newe wangova kutondidherera babawanga kuti nasingatombozvidi saka da kuti umbofaranikwa nemukadzi wako nemhuri yako umbofaranikwa nemhuri yako iwe umbonyatsosununguka unyatsopomboneka undione netsoka nezondo rangu papa penyu haumbofa kaona kana nzondo yangu haumbofa kana papa ndichitambira hadi munomambatuti ipo muchitazei ndiwo wadaitengera futi ndikaita chikwere chinendakatokorwa inonzi crocodile ayu payapa makandirongera hora ndaitokudongorera ndiri mvura so nchionoti apfana makateya iri mudanga apfana munondinyangera iri mudanga yakabatwa kudhara yakatewa kana yakabatwa apana ndakakura kudhara 19 kudhara iwe 1988 ndisako ndakutanga kusenza ini mugovernment anazva iyo wangori zvese newe handina 5 bond newe kanabva mukwereta zvesetaura kuti mari yamurubhadhaza ndeyekuti ndakadana nemukadzi wako chendozvatingataura aiwa pane zvombe kana wapedza kubhadhara izvozvo pane zvimwe zvinopinda pane zvimwe zvichatopinda nemi manje apfana imbokura imbichana baba gore rino shabari ina handisi baba venyu nese makadara handisi baba venyu kana makazogara gonzo rinori nderenyuchi nderenyuchi iwe usatapedza izvozvo usatapedza kukakureta avanhu vari kutambiswa vanhu vari kutambiswa vakaona nyika yanaka saka vari kufungidza kuti ivo
kugona kana kuziva kana kuita Kuita sei? kungwara zvino Saka leo ndokuredza kuti abhebhe rangu ita ini. saka iwewe usati saka iwewe ita saka imimi asina bebhere munhu apa titana zvezvikwereti Kaka but handisi pamaikweretana maikweretana muri were you there pataikweretana handiri pakona zvangu uri pakona uchitei varidzi vechikwereti vakakona vakagara ipapa vakavhuma maipapa kunge huku iri pamazai vanoti chii papa vachiona wakati vhumba iripo ngatimbogumisisira panapa bo zvokuti bozi nyaya dzacho hadzipere adzipere boza mari yavo ndiri kuapa havapei komuredi havapei muwirirane ine interest oza zvakafanira kuti chi aiwa ine interest shamari iyo neinterest yako ka tozotangira ipapo pane pamwe mari yacho ine interest tozotangira ipapo ndinobhama kau anobva imari yemahuse yasiyana imari yeminombo iyi but yemunombo inoita interest saka ukakwereta loni kubhengi unongonzi 1:1 ndo zvazvinoita izvi kana education iri 1:1 kana even ili 1:1 iwe ita zvinhu zvako wakapedza bata dhora riniko iwe ini chai muri pamukushaya dhora iwe wozotaura zvokuti wakapedza bata marini kana uri kutera iwe inoda kutaura aiwati ita iminda inoda kutaura zvemamanga iwe uratibura neizveso uyo ari kutorwara aiwa iripo